angatongofi. Unotenda here izvi. Amen. Amen. Ndatenda baba nevesi Samaria. Ndakutenda nemharidzo dzese dzakachiparidzwa. Dzangachitsanangurira nenyaya yakanga yaitika pakati paMarita na Maria na Maria na Lazaro na Jesu. Amen. Asi pivota musoro wacho wenyaya ndaona nga uri nyaya yokuti unotenda here. Amen. Nyaya yacho ndeye faith. Amen. Une kutenda here kuri mauri. Amen. Nokuti kutenda ndo kunodiwa naMwari. Amen. WaHebrew pa 11 wakabva watsanangura nyaya yokutenda. Zvikanzi hazvigoni kufadza Mwari kana kusina kutenda. Saka nyaya iripo ndokuti utange wafadza Mwari. Nokuti Nehemia achitsanangura anotaura kuti mufaro waMwari ndo simba redu. Zvino kana mufaro waMwari riri simba redu, tinoitei kuti tifadze Mwari uyu? Amen. Saka zvino zvatsanangura kuti ugone kufadza Mwari unofanirwa kunge une kutenda. Yes. Paulo unobva watsanangura kuti kumbotenda kwacho chimbori chii? Zvikanzi kutenda kuti zvinhu zvaunoshuwira wozvigashira kuti unazvo kunyange physically zvisati zvaapo. Zvorova kuti paane mamwe mararamiro awada kuita, wada kurarama in the spirit world. Nokuti chinhu chese chaunotambira panyika unofanira kunge watombochigashira spiritually. So if usina kuchigashira spiritually haugoni kuchigashira physically. Saka kana wakunamata spiritually woziva kuti chinhu chawakumbira chese wakuchigashira. Ndo saka Kristu akabva atsanangura kuti unotenda here. Mukatarisa pamamiracles ese aaiita, chaaitanga kutsvaga mukati memunhu imhodzi yakasikwa neMwari. Nokuti munhu wese akapuwa that measure of faith. Saka Kristu anotopara pauri kuti hongu ndakusvikira uri patsime reBethsaida, hongu ndakusvikira uri bofu, hongu ndakusvikira wakadaiwo, but unotenda here kuti ndiri mwanakomana waMwari. Kana ukatenda zvinosangana nei? Nekupona. Asiwo pane nyaya inoitika kana usina kutenda. Nokuti tinogona kurarama hedu mararamiro atinenge tichiita, asi kuna Mwari tichiverengwa sevanhu vakafa. Nokuti kutenda kwacho kunenge kusimo. Takaona muna Genesis Abrahama ainitoziva kuti mudzimai wake akanaka Sera, asi aiziva kuti vanhu ava havatyi Mwari. Saka achifamba achiita sojourn, achienda kwaanga atorwa naMwari kuti aende, anosangana nevanhu vaAbhimereki. Obva ati uyu munhu uyu chii? Ihanzvadzi yangu. Ahobva otochiwa. Zvonzi Mwari ouya, nokuti Mwari anotaura kuti vanhu ava ndinotaura navo muhope. Saka anouya otaura naAbhimereki ati nokuda kwemukadzi wawatora uyu, wanhu wako nerudzi rwako rwese makafa. Inzwai, uri kugara pachigaro chako uri mambo, wofuma uri mambo, asi Mwari wokutaurira kuti wakafa, wanhu wako wafa. Asi une choice. Kana uchida kurarama, chiita kuti murume uyu akunamatire, then I will restore life to your people. Wanhu vachikurarama munyika, asi Mwari ari kuti wanhu wakafa. Iye wakazvitya, akataurira Abrahamu kuti waitire chinhu chakaipa kudai, chidzorerai munhu uyu chii? Mudzimai wake. Kana mamudzorera mudzimai wake, iye Abrahamu achatinamatira torarama. Zvikanzi akawanamatira, wakanzwisisa kutaura kwaMwari muhope. Vanzwisisa kutaura kwaMwari muhope, vakadzorera Abrahamu mudzimai wake. Abrahamu akawanamatira, vakararama. But zvinouya pakutya Mwari. Nokuti kana usingatyi Mwari, izvi zvinobva zvisina meaning kwauri. Zvorova kuti urarame, nyaya iyi ndiyo kuti urarame urege kufa. Zvorova kuti pane chinhu chinodiwa kuti urarame urege kufa, chinodiwa kufamba naMwari. Nokuti muBhaibheri muna ana Enoki wakafamba naMwari. Nyaya iyi yokufamba naMwari ndiyo kuti yakati vasasangane nerufu. Ana Elijah wakafamba naMwari. Which means kuti ugone kufamba naMwari unofanira kunge uine ushamwari naMwari. Kana usina ushamwari naMwari hazvigoni kufadza Mwari kana usina kutenda ikoko. Tichitarisa Genesis pane nyaya yakaitika yaAdhamu. Mwari achisika Adhamu, akamusika Adhamu achinzi akafanana naMwari. Which means Adam had that spirit life. He could do anything which God would do, can do.
but Mwari chakazondishamisa ndichiverenga vhesi ndechekuti naiwo Mwari nengirozi nevanhu vaanga ainawo aiti tinodyawo pamuti weupenyu. Saka zvaurova kuti pakatadza Adhamu pane chinhu chakaitika. Hanzi punishment yacho ndeyekuti haachatenderwi kudya pamuti weupenyu. Ende kusatenderwa kudya pamuti weupenyu kwaudza rufu. Nokuti mazuva ako ekurarama panyika anumbered. Asi Mwari nokuti ane rudo rwakanyanyisa anotumira Kristu. Zvino ndakupai muti weupenyu. Zvino Kristu kana ari muti weupenyu kuti tigone kudya pamuti weupenyu inyaya yekutenda. Tikange tatenda zvino takugona kufamba naMwari. Inzwa Moses paakasumira Kristu onoti ndini nyoka yakasimudzwa murenje. Moses paakati akatukwa nevanhu veIsraeri nyoka dzikatumirwa kunovaruma. Chakaitika ndechekuti wakasarudza kutarisa nyoka yakanga yasimudzwa naMoses murenje ndo wakapona. Which means Mwari haatori total control over our life. They still have the choice. Ukarumwa nenyoka iyi ukaramba kutarisa kuna Kristu, it means hauna chaunowana. Zvorova kuti kutarisa kuna Kristu ndo kunotipa upenyu. Kutarisa kuna Kristu nekuone faith na Kristu ndo kunounza zvatinoshuwira mukati meupenyu. Which means Kristu unoti ndini nyoka yakasimudzwa murenje. Kristu zvori kutaura kuti nhasi ndini Kristu, ndini ndiri pachigaro naBaba. Ndakati huyai tigare pachigaro chipamusoro naBaba. Zvino kana muine matambudziko kana maone nhamo zvaya kuti upenyu hwenyu ndini ndinoudzorera, ndini ndinoita restore zvinhu zvakarasika kwamuri. Kana ndakuzviita restore, I restore double. Saka zviri kuti mune choice yekutarisa pamuti weupenyu. Asi choice inoda kuti tii-exercise fully. Nyaya yekutenda iyi inyaya yakaoma. Nokuti kusatenda chokwadi kunonza rufu. Pane nyaya yakaitika muna Kings, 2 Kings 7:1. Pane nyaya yakanga yaitika muSamaria, makaita nzara. Zvino muSamaria maita nzara, kuno vanga vaine maperembudzi vanga vasingatenderwi kurarama nevanhu, vairarama kwavo vega. Zvino muguta kana musina chikafu, nekumaperembudzi uko hakuna chikafu chinoendeswa. But chakachizoitika maindo chekuti vakumaperembudzi vaona kuti chikafu hachikuuya. Tikaenda futi muguta hamuna chikafu. Nokuti chiri kuti chikafu chisatouye kuti kunoku hakunawo. Saka todii zvikanzi hande kukembi yavanhu vanga kuti ataka. Zvoita Mwari ndozvekuti kana uri kumatambudziko anoti in most cases masolutions auye kwauri. Ndo zvakaitika. Saka muprofiti unonotsanangura kuti muSamaria mumwe mangwana munenge muine maguta. But chinoitika mai ndechekuti Nehemia akazvikoshesa. Munozwa kuti kutrustwa namambo panguva iyo iyi, even nguva dzino kwakakosha kuti mambo akutrust, kuti president wakutrust, kuti iwewe ndiwe waakundipa mukombe wangu, unditambidze wewe, kwakakosha. Asi kunyange Nehemia anga ari pabasa rakakosha, nyaya yeJerusarema yakamurwadza. Izwai airwadziwa neJerusarema remunyika. Nokuti akanga asanangurwa kuti Jerusarema rekunyika iri rakafanana neJerusarema rekudenga. Ndo Jerusarema rakatsanangurwa na Jesu achitaurira mukadzi waasangana naye patsime kuti Jerusarema rekunamata handiri rekupi reJerusarema physically. God has already transferred Jerusarema rekurisa mukati memwoyo. Saka kana Nehemia airwadziwa neJerusarema repanyika kuti raputsika, ko isu tinorwadziwa zvakadini neJerusarema raMwari riri mukati mehana dzevanhu. Zvikanzi zvinhu zvinofanira kutirwadza. Asi chakachizoitika ndechekuti kune mumwe munhu hazvina meaning. Zvino zvisina meaning kudaro murume uyu nekuti anga atrustwa namambo, nokuti mambo aisa pfudzi rake kuti mambo ada kuzorora kuti ndida kuzorora ndakatsamira pfudzi rako. Zvanzi zvinhu zvakamukoshera izvo. Saka unotsanangura wototi anga akatomboverengawo Bhaibheri. Aitoziva kuti kune mawindo ekudenga anozaruka. Akuti kana mawindo ekudenga akazaruka, chinhu chavakadaro hachifi chakaitika muSamaria. Mwari unobva ati alright, chinhu ichi uchachiona chichiitika mangwana. Nokuti kuita kwaMwari kwakasiyana nekuita kwemunhu. Kunyange munoziva uyu ana Isaac wairarama mudesert. Zvawairarama mudesert akanga atoona kuti ndikarima munomuka
hakuna chinoitika nokuti mvura haisi kunaya. Let me show John. Ndoita zvakaita baba vangu kuenda kuEgypt. Chakakosha kuteerera izwi raMwari. Nokuti kana uri panzvimbo pari kutaurwa nezvaMwari, Mwari ndiye unotaura kana ari panzvimbo ipapo. Nokuti kana ukasateerera izwi raMwari, uchararama pakutonga. Kana urarama pakutonga, zvichakupa kuti ugare pachigaro pako uri mutongi. James unobva asanangura kuti munhu anotonga asi muiti wemurayiro. Akagara paposition yake achitonga. Zvino zvakaitika ndezvekuti uyu Isaac sababa wake vaitya Mwari. Mwari unomutora kuti Isaac usaende kuEgypt. Ndoda kuti urime. Inzwai, zuva rakacheka nyika. Zvonzi rima. Uyu murume uyu andi alright. Nokuti ndi Mwari wazvitaura. Anapita vanoti ndotokanda maniti mudziwa. Kunyange tararira usiku hwese tisina kubata chinhu. Nokuti imi Mwari ndimi mazvitaura, we are doing it. Handi wakabata. The same thing happened kuna Isaac. Nokuti ndi Mwari wazvitaura. Vanhu vemuarea iyi waitoseka kuti mupengo uyu wakaita sei. Zuva rakadaiwo munhu ari kurima achitodyara. Nyaya ndeyekuti zvataurwa ndiani? Kana zvataurwa naMwari zvinoti zviitike. Nokuti Mwari haandi Mwari wekuti anotaura chinhu asingachizadzisi. NdiMwari unotaura chinhu ochizadzisa. Zvanzi Isaac wakarima. Izvo akarima hanzi akakohwa. Uyu muchinda uyu nokuti aitrustwa namambo. Zveshuwa mangwana acho maguta akauya. Izvo maguta akauya hanzi iye pache zvake haana chaakawana. Hanzi akaita inonzi stampede. Kutsikwa vanhu vachienda kumaguta nokuti iye Mwari mambo akabva ndiwo waakugaidha. Bari vanhu vakatsika nepamusoro pake. Zveshokwadi maguta akauya asi iye haana kuadini, haana kuadzwa. Saka chinhu chakakosha kuti kana zvinhu zvataurwa naMwari tozviteerera, tozviita. Nokuti kuna ana Abrahama kutenda kwangu kakosha, but kutenda kuti kuwe nemeaning. Jesu achitaura nyaya yeparable anoti kutenda kuti kuwe nemeaning unofanira kunge uine maroots are deep rooted muna Mwari. Inzwai, David tinomutaura kuti David wanga ari munhu anga akatendeka. David waiwimba naMwari, but David had a history yake naMwari. Noto David paakanzi uri mambo iwewe David, he was a boy. And he still remembered that. Kuti ende handi kuti David yega. David understood history yekuordena kwake. And ne history yemunhu akamuordena. Mukaona Samuel anga akaberekwa namai wake Hana. Chinhu chakaitika ndechekuti unofanira kuzwa kutaura kwaMwari. Kana wazwa kutaura kwaMwari wokuita. Mwari unoti my first born ese ndeyangu. Saka Hana chinhu chake chinoshamisa chaakaita. Akamutaura izwi raMwari kuti Mwari mimi ndiri pano pashiro paeri panapa. Ndikukumbira kuti mundiropafadze. Kana mandiropafadza first born ndiri kuidzosa kwamuri nokuti ndozvamakataura. Mwari ndo zvandodii. Ana David wakazviunderstanda kuti zvine background. Kuti Hana waenda zuva nezuva kushiro zvichiramba, asi musi waakataura promise yekuzadzisa, which means kana tichinamata tinoziva ere kutaura kwaMwari pamusoro pedu. Nokuti tikataura kutaura kwaMwari pamusoro pedu, tikataura mablessings aMwari pamusoro pedu, Pauro unobva wataura kuti chinhu chese chinotaurwa naMwari, mapromises ese anotaurwa naMwari ihongu. Nokuti anotongoitwa naKristu. Izvo zvezvo akazvinzwisisa. Saka uyu David unonzwisisa history yacho. Unyatsa zva kuti Samuel kutati ndakuenda kumba kwani kwa Jese because ndine mabiko andinoda kuita. Ende munhu wacho ari kumabiko hanzi mufana anga atori muombe angatori kuhwai. But he understood that kuti kunyange ndiri kumafuro ikoko Mwari uchaisa ropafadzo yake. Nokuti kana Mwari aisa ropafadzo yake hakuna unogona kumisa ropafadzo iyoyo. Nokuti kana Mwari azvitaura hakuna unogona kuzvitaura. Saka nyaya yekuti kana tiri kurarama, let us look at our track record. Munhu wese tine history yatinonetsoza kuti apa Mwari apa ndo wakazviita. And hakuna munhu akazviita kunze kwaMwari. David unozviziva izvozvo. Saka paanosvika pamberi paGoriath ari kusvika aine
that promise. Kuti if a bear is ikabata kamwana ke wai ndinoidzingirira. Pani varume wakasimba kupinda bear ira. Even my brothers akachimuta look down. Zvinhu zvakakosha. Saka Mwari wedu unoda kuti tiwimbe naye. Mwari wedu unoda kuti tidade naye. Nokuti with small things. Chinotinetsa kana tiri kurarama inyaya yekutonga. Mwari wakabva watsanangura kuti hatifaniri kurarama pakutonga. Takadzidza parable of the sower. Parable iyoyo ngaive nemeaning mukati meupenyu hwedu. Kunyange takachena, kunyange muri madisciples, ainzi naMwari madisciples aya Kristu wakapupura kuti madisciples anga ari enyu Mwari. Mukavapa kwandiri ndikavachengeta kunzwa kwemukomana wokuraswa. Ngatiregere kuverengwa pamukomana wokuraswa. Ngativerenge pamadisciples aya. Kunyange anga akatendeka akarambidzwa kuti musanotunga, musanojaja, nokuti hamusati masvika grade racho. Kutonga ndekwa Kristu. Saka kutonga kana kuri kwa Kristu naMwari zvorova kuti kana maakuenda kunodzipura sora muchadzipura nesoro nezvimwe zviri right. Zvorova kuti maavatonge wari kudzipura sora nemasawi newiti. Saka tikabva ipapo zvechokwadi tinenge tiri kuverengwa kumba yaMwari, tinenge tiri kuverengwa kumba yevanhu wakatendeka. Mwari wedu unotida. Zvinozvo Mwari wedu achitida anotipa maopportunities ekuti timude kana kuti timurambe. Mwari wedu unotaura kuti ini ndakatsvagwa navanhu vanga vasingandizivi, vanhu vavanga wainei. Kunyange ana Cornelius vanga vari kumagendaus pawakanzwa nezvaMwari wakatenda. Chinoponzi faith chii? Hanzi faith kutenda. Do you believe? Ndozvokutaurwa nevhesi kuti munotenda here. Inzwai apa Cornelius akatenda, Mwari wakataura naye. Zvikanzi tumira munhu paJopa pane muchinda unosuka matehwe. Uti uye muchinda Peter uye agoparidzire. But chaaiita tarisei background yake. Nokuti Mwari haana kungosvika kwasina kuita chinhu. Unonzi murume aiita zvaifadza Mwari. Aibatsira vanotambudzika. Saka izvozvo ndo zvakaverengwa naMwari. Hana yake ikaverengwa kuti inoda Mwari. Inzwai from nowhere Peter akazotopupura akati, do you know Peter ndiye Peter wakumbodzi naPauro? Ndakamutaurira point blank murume uyu kuti behavior yako haisi right. Kana uri kumagendaus you want to be a Gentile. Kana wapasvika vanhu veIsraeri wakuzvidii. Ati ndiwo kusatendeseka kusingadini naMwari. Asi Peter wakazvigashira akadzidza pazviri zvikachinja personality yake. That's why nhasi tiri kumutaura. Saka zvatiri kudzidza zvekuchinja personality yedu. Sendi chiri Peter wakazvidzidza akazonga akavatsanangurira kuti mapirwo amakaita mweya ndiwo mapirwo awakaitwa mweya. Imi hamuna kumushandira, iwo havana kumushandira. Nokuti Peter, but there was a bedroom. It didn't just happen. Spiritual bedroom. Peter ari kudzidza kwaakaita. That's why paanoona mufananidzo uchidzika anotaura kuti Mwari zvandibatizva. Zvikanzi haubati nei? Zvikanzi nokuti ndakadzidziswa handina kumbodya chinhu chisina kuchena. Zvikanzi iwe umbori ani unoti chinhu chandachenesa? Oti chakasviba. Zvikanzi pakaita nungu padhoo. Apa ari pamba yepamusoro achinamata. Zvikanzi Peter, panapa pane murume unonzi Peter here. Zvikanzi aripo ndo pane mumwe anosuka matehwe. Zvikanzi zvikanzi uri kudiwa. Because mambo wedu Cornelius, mukuru wedu Cornelius, Peter would have refused. But he understood God. And he did not allow his own belief to limit kutenda kwake. Zvinonzi ndagara pasi. James unobva atsanangura kuti mukati menyu pane masystems aripo. Jesu achicreate a church akaicreata nemasystems. That's why azvitonanga kuti pakati penyu pane vanorwara. Zvikanzi kana varipo daidzai maelders echurch akunyengeterei. Zvino pouya kutenda, inzwai nyaya yangu inonetsa ndiyo kuti elder wechurch uchatarisa personality yake. Wotadza kuwirirana nepersonality yake. But it's not about the personality, it's about the office. Kana tichiti baba, no, it's about the office. Forget about the personality yemunhu. That personality ndoyo wakanzi usatunge nokuti yakamirira Mwari kuti adini. Iwe poneswa neoffice.
Nokuti chikanzi waba mpurisa akakusunga. Your case is not against the policeman. Ukaenda unozonzi the state against you rather than kuti a policeman against you. Your case is against the state. Why? It is the office which is respected more than the person. Saka zvinhu zvakakosha kuti tigone kudifferentiate between personality yemunhu nemapersonality atisingadi neoffice. Hallelujah. When you are respecting the office, you forget about the person. It's not about the personality of the person. It's about what the person brings. Zvikanzi dzakakomborerwa tsoka dzakakomborerwa zvakadii tsoka dzinounza rugare. Zvino problem yerugare ndiokuti kana rugare rwapinda mumba mako ukaruramba munhu aunza rugare anongotakura rugare ukadzaboshiwa rugare. But hakuna chinosara mumba mako nekuti Kristu akavatsanangurira kuti kana maakuenda uko wanenge waramba rugare anzi netsoka dzenyu gumai. Don't leave anything. Can you imagine someone brings peace mumba mako, someone brings rugare because you look at the person wotadza kuyanana nerugare. Dai Mwari vatigonesa, dai Mwari vatifundisa kuti tigone kufamba mbiri yake panyika nekusingaperi. Hallelujah.